Masista. Mama mukase. Ah, bo. Maribo yekumusha. Dog stara de. And then the master mama manywana akapinda. And then nonzi mama mangu stara ye vaira toko. Anaita na 600. Then elephant style. You mundi bundikira like that. You know it 200. Chero kana mchira kuti ndiku kuseva ukuseva ndinoita futhi Aiwa kana masista. Maprize nyakanyanya. Maprize nyari kudhura plus machembero kai. Machembero kusvipa kunga pasi pepoto.